wangu ni shua mwana wangu amai. Chini ndakaipara amai. Masoa. Hapa ndiye mkomana wanga ndikinduzira upenyu weize mama huyu. Shika ipa hapa. Aiwa mimi ndiye achatibakira. Ndambire wana wa Mwari. Ndambira yeni. Aiwa mwana pano. Kutumesea papa mwana wana Mwari sasa nzenyi papa tuta hapa wana Mwari. Mora lukutambira ai. Kisha anokuchika mzee wana Mwari. Batai mwana. Aiwa ngayo chikoma chataseko chikomana ichi. Mwana charwara. Gachiye kuno mwana uchiporesa aiwa mwana uchiporesa asikufamba mwana. Asi. Ah shame. Kufamba cheko. Aiwa mwana unomporesa. Mwana unomporesa sai bvudzenyi baba papa. Ai chokwadi. Chokwadi baba. Mwana unomporesa aiwa anonyasha zvinoita chikomana. Zvinoita ande ichinde kushechi yande. Tenda madzibaba. Ewe. Shuwa. Tate mwana mushi. Ndakabata mukazi. Antika. Madzimai munogara huku. Ana madzibaba anopfugama huku. Hai garireni chapa. Nichapa. Togare rega chikomana ichi chise ma. Togare rega chopfugama. Aichezvi kupfugama ndokuti ngoroza ichikasira kusvika. Usiyeni madzibaba ndingo mubata pana paasi kukwanisa. Kumacharwara shuwa. Yewo madzibaba. We've been glorifying. Ericha. Varume nditambire ndauya. Tambire ndauya. Varume nditambire ndauya. Tambire ndauya. Varume nditambire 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 ndauya. How can you testify the river Jordan with one leg? No nyura. Ndauya varume nditambire ndauya. Varume nditambire Ishaya wamazimba. Varume nditambire ndauya. Varume nditambire ndauya. Mwana komana nditambire ndauya. Varume nditambire ndauya. Varume nditambire ndauya. Iwa munopodesa mwana komana. Anodai kunotambudzwa Varume nevakafa. nditambire ndauya. Tora mwana mukadzi. Unopora chikomana nemuzita Jesu. Varume Unopora chikomana nemuzita Jesu. Unopora mwana baba. Varume nditambire Unopora nemuzita Jesu. Varume nditambire ndauya. Madzibaba. Tambireta madzibaba. Kuona mhepo. Mhepo madzibaba. Inosimudzwa nevakafa. Mhepo irikusumudza kuwakafa. Amai venyu ndo vari dai vari kunosumudza mhepo. Amai venyu ndo vari kudai kunosumudza mhepo. Muri kunzwisa zvakanaka. Muri kunzwisa madzibaba. Ndiri kunzwika zvakanaka. Ndiri kunzwika madzibaba. Varume nditambire ndauya. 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 Varume nditambire. Ndiwo zvavari kusumudza mhepo. Saka mukadzi wenyu asiri kuwana mbereko. Varume nditambire. Dzimai wenyu saka musiri kuwana mbereko. Varume nditambire. Zviri kunzwika zvakanaka here? Mukunzwisa madzibaba. Zviri kunzwika zvakanaka here? Aiwa tinotenda madzibaba. Munotenda aka madzimai. Zviri kunzwika here? Zviri kunzwika ho. Musaya kuzondiedza. Musaya kuzokuzoedza. Musaya kuzondiedza. Pano ishe wangu. Zviri kunzwika here? Tinotenda. Tati amai vakafa vari kusumudza mhepo. Amai vakafa vari kusumudza mhepo kumwana uyu. Ndosaka tauya pano madzibaba. Varume mai venyu imi ndimi vari kurehwa kuti mwana ndo vari kusumudza mhepo kumwana uyu. madzibaba nanga ndine kukumbirawo kubvunza. Bvunzai madzibaba. Ndivava vari apa. Tiri kuti amai vevana ava. Mai vevana ava. Tiri kuti amai vevana Mai vevana ava. varume nditambire. Amai vevana ava uyu ndiye mudzimai wangu, uyu ndiye mwana wangu wekutanga, uyu ndiye wechipiri. Ava ndiwo amai vakabereka. Aiwa. Pane imwe zvimwe zvinhu. Aiwa. Pamusoro iyi. Mweya unodudzira. Mweya unotaura. Mweya unodudzira Mweya unotaura. Burikidza nedzimwe nzira. Ndiani wakafa kurudzi kwenyu? Nzira nenyanzi ndiani akafa. Madzibaba. Ivo vamuri kuti baba akava ndiri kunzanza ndisikuendesera chikafu, vamuri kutaura kuti vari kusumudza mhepo idzi. Ndivo baba varipo vakafa, amai ndivo varipo vamuri kuti vakafa. Baba. Baba tiri kuti baba vakafa. Baba vamuri kutaura mimi kuti baba vapenyu, amai ndivo vakafa. Ndozvamataura mweya baba. Ndizvozvo Tati baba ndo wakafa. Madzibaba, inini ndanga ndatika amai vangu ndivo vari apa, baba ndivo vakafa. Madzibaba, manizviso zvakanaka. Ndati ndiani wakashayika? Zvanzi baba ndo vakashayika, baba venyu ndo vakashayika. Baba vakashayika vari Kusumudza kusumudza mhepo. Madzibaba amene Vari kusumudza mhepo dzemadzinza. Nandiri kukumbira kubvunza madzibaba.
pane pamambotaura kuti mudzimai wenyu ari kushaya mbereko. Uyu ndiye mwana wangu wekutanga, uyu ndiwe wechipiri. Ndisingazive kuti kushaya mbereko kwamuri kutaura ndekupi. Kushaya mbereko munokuziva here? Kushaya mbereko pamweya. Pamweya. Ndozvikuana baba kuti zvisisai shoko. Baba Msoroi. Shoko Ndongotaura nemwana wangu. Varume ndotaura. Varume nditambire ndauye. Matiko madzimai. Mwanangu. Ndezvipisi. Ndezvipisi. Ndakafenda. Ati ndakafenda. Ndati muri kushaya mbereko pai. Yako iye mwanangu. Vanhu vanofanira Unoona matere madzimai. Fika. Kurova zvibereko. Uraya. Zvibereko zvemweya. Munozvizisa zvakanaka nako. Iripo Musapikisana mwanangu. nomweya. Munotora memherero. Memherero madzimai. Tambire ndauya. Varume nditambire ndauya. madzibaba. Varume nditambire ndauya. Madzibaba ndine kubvunza. bvunzai madzibaba. Ameno munondikwanisa here? Madzibaba. Ndakati chi? Maprofita zvemunomwini. Handidi maprofita mama muri kuzviona. Ese mwana wangu ari kurwara. Apa muri kuzviona zvekuti chi? Mama. Hazvina hazvo musha. Handei mama, handei. Handei. Mama. Kuna zvimaprofita zvakadai. Kubatsira mwanangu. Enda kumaka mwanangu mubatsira. Ira mari isusu. Pafa. Hapana. Kana hembe dzese dzaenda mama. Ndakudza ipavha izvi. Ndakudza ipaivunzi mina kuti profite kumaswe kusangwe. Ndine mandituma imwe. Dai mwana wangu kuchipatara. Kana mwana wangu kuchipatara. Amen. Ndikuda zvinhu zvangu mune mari mune pe. Baba. Vaenda. Vanorova. Ndakora gumbo. Ndiraramba kubuda. Uza vanhu vanaida kutobhadharisa mari. Mari yanga yafa pamadzwa. Mari yanga yafa. Panyina stojye. Yeufa hapana. Hey, wakala yajawa. Apo unaona chika. Tutochinja sowe panapa. Tipenda samwe. Wana mwe wate. Iwe Burundi kuwara. Ini nimesomo. Umuzwa. Mabutsu. Yazosiya kuchirohwa pepe. Baba ipa ndati akarawa yadhakwe. Tofana kungwara. Andika. Chitsotsi kachi. Pada kutiza. Pada kuchenjera. Pada kuchenjera zvishoma. Pada kuchenjera Burundi. Ndatanaka. Baba sina mira mushi. Mawani. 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 Yasofunga nati. Hey. Mari yanga rovera madzwa. Mari yanga yafa. Tenda samwe. Tenda samwe. Ndazora mabhasi ndasora mabhegi kawe. Watiro mabhegi. Watiro mabhegi. Watiro mabhegi. Alright, bo. Andi mabhegi. Mari yese andi mabhegi. mabhegi. Madzibaba.